Nese muri nyaya here kwavari kudera vari kunze kwedara ndiani kwa Peter ndeupi Sinda neroko rorudyi ndonzi Peter Chituo auya mudarira mambongezi ndakamhangarira ziva naye pamusoro pekudhifoma munhu wangu chataura chokwadi changu chese taura magwando usungwa nemhosva Mwari vandinzwe zimigwa ndinzwa kuziva naye ndeupi vatatu vaviri vaita seya vapi zivanai fesnediani mashokodzi nyaya yabuda muno mazviri ndiani chiedza right ini ndinonzi zivanai mashokodze auya mudarira mambongezi kuzvidaira zvandikumhara napita chatuo ndataura chokwadi changu chese ndaura magwando usungwa nemhosva Mwari vandinzwe zimigwa ndinzwa naiwe Peter ndiye ziva naye wakamhangarira here uyu taura tinzwe nyaya yako yawakamhangarira kudare nyaya ndakazomhangarira zana inyaya kuti akashaudha mudzimai wangu achitanzi huru anopinza zvikomba mumba pandinoti panaiti iye ndiye mumwe wacho akatanzi mukadzi wako ndakadanana naye akatondishedza pasaidha kuti mukadzi wako ndakadanana naye akatanzi mwana waunaye asi mwana wako mwana wemukoma wangu nyaya ndakazomhangarira zana Zarai. chokwadi wakadanana nemukadzi wake kwanga kuri kudhara danana nawo zvishuva vamboitawo basa rekupinda mubhavo saka takangosangana nawo ikoko saka iwewe munhu azotorwa nemurume wake ndo wakuenda unoudza kuti mukadzi wako ndaadana naye kwete mambo nyaya yakautengere baba nyaya yakateera panyaya yevana ndovana inzwayo shamara kunoda kundiconvinsa zvauri kuda cherera zvandiri kuda kunzwisisa kubva kwauri ndati uyu ane mukadzi wake wakazochienda here kwaari kunoti ndainyengana nemukadzi wako handina kuenda kwaari zinomunza kuti ndaidana nemukadzi wako zvakaitika ndezvekuti mudzimai wake uyu tinogara pamwe chete ndiye akatanga kuudza mukadzi wangu uyu maex girlfriend yese yandaidanana nawo ndisati ndakugara nemudzimai wangu ndichibva ndabva kubasa ini vandadedza mukoma wangu ndikati mukoma one zvikuita mudzimai wenyu ari kuudza mukadzi wangu vanhu vese vandakadana naye isati ndakugara naye tarisei mukadzi wangu akachitakura saka ndopa ndakabva ndati ndakuchikudzawo vanhu akadanana nawo before usati wakugara naye ndopa ndakataura nezvemukoma wangu kusanganisirawo neniwo papa hazvidi kusekererwa kukonzvisa zvoda kutobatsirwa takateereresa chaizvo kuti nyaya yakadai iri kufamba sei. Munogara pamba 1 rumwe toilet imwe i1 maina anoti abc saka do iri nedo iri toilet i1 iwo vanoshandisawo imwe rumu ikweyo. Saka iwe wakanga watsamwa manje kuti havada kuuraya imba yangu ndizvozvo mambo nokuti mudzimai wangu akazvitakura ndakabva kubasa ndakwira bp ndakatomindisa kuchipatara zvikanzoona iva kutaurira vanhu vese waukadana ndizvo here mamai. inini mukadzi wake takatukana nababa patakanetsana nenhau yemwana nemukadzi wake nenyaya yevana ndoyainga kunzisa zvese izvi. Saka amai avo vakazoudza murume wavo zvakaitika indakatotiwo nyaya yapera. Saka padarika ndifunga 3 days baba vandakavanza vachipopota manheru vachitopopota havachitukirira chibva ndabuda ndikati baba abhule nyaya idzi ndedzedu isusu vakadzi imi mamufanira kuzvipindira imi ngova ndine murume ari kudii kuzvipindira tofanira kugadzisana tega. Ava ndopavakatanga kutukirira ndikati aiwa mufanira kudaro imi muri munhu wemurume idzi nyaya idzi hadzisi dzenyu
ndokutanga kutotuka mavhauga muri hure makazodanana naningi mwana wamuinaye mwana wabhudhi vangu iwe uri hure wakazozopotera mushure mekunge wanzwa neaids wabva wayozopotera kune murume uyu inini one kutsamwa ndikati inini baba Bhule hamfanira kudaro bhosi imimiwo handi makanyengawo mwana wangu ndikasazvitaura ine sikade kuputsa imba yemunhu handidi kuputsa imba yemwe vakabva vatuka baba vakatuka zvokuti kana kuti ndifambe maenika ndakangozvidza kuti inini namwari wangu tinozivana ndaingofamba kati ndanga ndakatofumuka izvozvo handimukunzwa saka mukadzi wavo ndopahamhetu akazoitana seimba wavo ndopaazodza murume wake ndofunga akatsamwa nemashoko yaye kuti nyasha zvakazoita saka makuseni baba murume wangu aitobva kubasa kunaiti ndobva atoshedzewa baba vakati murume wangu akatofunga kuti taakutaurirana nyaya iyi pachirume zviva zvapera indikatovati abanoko endai munorara imi muri kubva kunaiti endai munorara uyu munhu ari kuda kutsvaga kutaura saka ndobva ndavasiya vakamira ndobva ndatoenda kwandakaenda ndobva ndatodzoka ava vachitoti zvoni iwewa unoundiudza wani kuti unodanana nazivana ichitakurana nazivana iite sei uende ende unosara uchipinza futi varume mumba kupinza varume anzi manext door varume vachona ndevemudhuze hamene kufunga vanovaziva hanzi ndevemudhuze varume andosara nchipinza mumba akatoenda kune shamwari yangu ipanext akamuudza zvikanzi amai ava ini ndakatodanana navo ende inini vanopinza varume makadanana naye aiwa ndinombodanana naye nyaya yandakataura ndeyekutoti mwana wangu ndiwo vakanyenga baba mushure mekunge achitenga mwana ye ane makore mangani ane izvozvo ane 19 pavakamunyenga angasati aroorwa zvake angasati amumba ndonzi Eunice ani wili bati ndiremberi saka akadanana nemwana wenyu aiwa mwana wangu wacho anotodanana naye chakaitika ndechekuti baba vakauya achitengesa mapendi vaitengesa mapendi ndobva vatotaurirana nemwana wangu ndokukwereta mapendi ini ndabva ndatotenga keshi mapendi ayo ipapo wanga asati agara panext ndobva zvadaro baba hamheri kwavakasangana nemwana wangu achibva mutipa mapendi ayo ngatite madhiri ndokupa $10 tite madhiri mwana wangu nekuda kwokuti anga ari musikana azive zvemadhiri ndobva auya akaita sei akandiudza zvikanzi mama baba vari kunditi ndite madhiri nawo panyaya yemapendi saka mwana wangu kuramba kwaakaita nekundiudza kwaakaita baba vakauya vakazopisa mapendi pamba pedu ipapo makuseni mapendi api manje mwana anga atorwa nemusikana wangu ya murume oyu vakati iwo kana usingade kubhadhara aikozoti haadi kubhadhara iye atora chikwereti vaitoda madhiri nemwana mapedza ndomire pano iri pacho pandakabva kubasa pavandishedza kuti hanzi mukadzi unenge akadanana naye ane mwana nemukoma wavo aitorodza bheu rari airodza chanzi pano panofa munhu zvitodaro inezvozvo achitovachitorova padhoo pangu aitanzi pano nditotouraya munhu iri nyaya yachona chaichaiyo ipapapa iri ipi yevana ndikune vana vekuzi vakarowana kamuzukuru kangu vari 5 years aiwa kamukangu inini kamuzukuru ka 4 years kawo ka 5 years tivana tokangoda kuenza makapindira nyaya dzevana ipakatangana nyaya ndo zvakatoitika ipapa nyaya dzevana idzi nyange tikapindira nyaya dzevana hadzitaura kuti ndakanyenga mukadzi wako kana demo yachona rekuekistota vanhu zvokuti kutotenda mwari kuti vakapindira ava baba ava kava kana kuti mwari akavabata mainzwa kuti pafiwa kumayeni nyaya dzakadai so iwe chamawadana maya maya ava sort of like kukechana because vaipinda kubaba inzwa chamari tsinoti ena advantage ka kana munhu akapinda mubhawa kana arohwa nemurume wake amukadzi wemunhu unofanira kubhadhara mombe nekutaura kwako kwekupusa kwauritaura ikoko nehwai kwamambo uri wrong zvisingaitewe yakutokuudza kana munhu achiita zvinhu zvake zvaanenge achiita kwaanenge achizviitira akarohwa iwewe wako mukadzi unomuziva kuti aiitei kwakanga ari usati wamuroora muvanhu vokutevera kuzokuudza kuti mukadzi uyu aidai achidai zvinoshandei
mambo wangu anisiri ndakatanga tatiwe wako patikuudza inini uchitaura izvozvo kuti ndao zvatakaita ndaikechana naye waizodini saka munhu akakechewa kwaakechwa haarogwe kana arogwa wakuenda uchitevera kutaura sina basa inonzi stigmatization iyoyo. First mwamba kubvunza kuti hungu tinobata statement yokutanga kuti hungu ndairana naye pandazotonoteereresa kuti ndikununure usaende pa5 mombe panhau yekuti ndaikechana nawe saka wakutevera manje kurwisa munhu ari muimba yake kuti aenderei mumba. Kana waikechana ngari girlfriend rako here handiti munhu wokungotora kana wamutora haasisiri wako womusiya achiita zvaanenge achiita uri romwiwe bhudhi vako vanoda kusungwa wawataura kuti wakabereka nemukadzi uyu mwana. Museyama mukoma wake iye ada kusungwa. mukoma wakaenda kuSouth Africa usaka kutaura izvozvo imakabereka nabhudhi wake handitozive zvokubereka nabhudhi wake indakatobvawo nevana vangu kuno ndaigara mumayadhi pana Grey Street avo vana vangu 2 ndikabva navo ndichienda kunogara kulocation siuziva zvavari kutaura ruzvo ndezvekurwara zvitauro nemunhu ari noma asa munongozvina magaro ndichigara nemukomo yenyu kugara kwekuroorana vari kubva kutaura kuti ndaipinda mubhawa obva vati ndaikagara nabhudhi wake siuziva zvokupindana iwe shamari iwe ndati vakanga vakaroorana here nemukomo wako vakagara vese vakavasiyana namukoma wakuona maiguru aiwa takasangana kubhawa kubva wanengazive kuti munhu akambogara ndasingazive asi wakuzviona katiti wati wakazozviziva saka wakatora mukadzi womukoma ndozati mukoma ende zvavaitotaura ndautoti imba yenyu iparare zvo ndakaita mazuva chinorara kuhanzvadzi yangu kumaheroes ndakaita mazuva chinorara kuhanzvadzi munhu andakaekaekakaendakaizozva ngenyaya dzevanaofuraekozvaanoziva ndatoamboenda chibvunza kuti inyaya yevana mazuva mangu aripabaibhechirana kuti vanzi chazvoona muchaita sei vanofiwa kana baba uya mupurisa wamambo vakasara vakashaudha kuti zvikanzi kana muri nzenza vachatofiwa pano inini mhuri yangu kuendesa kumusha ende mimi muchatosara chipedzerana hwana anofa chete kusaidi kwemadzimai avo manonamata zovani kusaidi kwacho ndikuwa kusaidi kwacho tachida kubatsirana shamari kuti inini chero ndikanotora mudzimai wangu kubhawa iwo zvaunotoziva kuti anopinda mubhawa ukatongoziva kumba kwanga mudzimai chikara chino neziva wanga wakamukechayo makaenda mese mukanoita zvamunoita mukadii kubva ipapo iwo uchitochera chikomba pasi otoziva kuti iyi nzira enda ndichifambatorerwa nzira yaguma iyi handitika chero mukadzi enda ndamutora aine vana vake 5 baba vakanditsvagane navo indatora mudzimai wangu tadanana tiri vaviri asi vana havasi vangu kunyange ndikavachengeta ndazvovasvanzo nemashizhani aro asi ndikuziva kuti havasi nokwachikarawo vana baba vavo rudo rwangu namai avo ndo runoita kuti tigarisane tiri vaviri saka iwo zvokuda kuzopinda wotaura kuzoti iyo chikara wakatora mukadzi unezivo ndatora naye kubhawa ndakutokuendesa kwamambo ka ngozi zvichaita kuti isutiwira netiri vaviri uyu amai avo sisi baba panonopuwa mvumo yekutaura pana hauzvitiri uyu amai pavakaudzawo mudzimai wangu vanhu vandakadana navo vese kumashure sandaugara naye mudzimai wavo isusu panapa tachaja zvapera chasara kusainiswa vanhu vaende next court sainisa vanhu vaende sainisa vanhu vaende tapedza mazvezvi apo zvataura kuti mbudzi 7 wainoita 7 days inge yapani mwombe uchaudzawo nomukuru wari nevhichena kuti musi wakati mwombe inodiwa pano pakupata kuya nadzo pa 7 days uyana mwombe nembudzi full stop
Nditori conductor handina kwandoshanda. Saka kana uri conductor usikushanda. Mombe wenu yari nishamwari 21 days. Hamusi kuona matauriro ake here kutoti anofunga kuti kune amheno chii. Mukangoona any violation yemarights, mukaona pakuita kuda kuvhundutsirana, munodzoka kudaro.